Chris inaandra Chris inaandra kama naye uyu Ambuya asibaba wake wakavari mudumbu ra Ambuya ini ndandira kwamachi ini ndiri mwana kwa makamba uyu asi mwana kwa makamba handitika saka aisi mhosva yekuti ndamubatsira kuti unoziva kuti ungozvipa nyaya wega pakuti pokutanga utoramba nyaya uchiti kwai uyu akauya amai vake iri mimba yamimba zvapinda papi nyaya tiri kutaura ikuwara kwomunhu ndaviri pana 1974 ndani 52 years zvakutaura ndikutanga kutozvirwe pano baba wangu baba wake vasati vafa vaidzidzana printing machine but ushandika zvekuti asi amai toakuwara rega ndikutaurire kana pano pakusvika panosvika apa vanhu vanorambana unonzi uri mwana wokumusana kuti pano nyaya anotiudza munyaya panext court tosangana. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Ini ndakabuda pamba kwacho ndiri ndishinda kunzi kwaFiti munitaruya mandabuda kuma9 ndaenda ndasvika panonzi pane kachikoro kangu pariparizibhegomoso ndatifambe pachikoro pachechi ndasvika ndandati ndanditsamuke nemotobheki yangu ndikuite zvangu 40 ndatsamutsa motobheki yangu kuti vandagara pamotobheki ndagara pamotobheki ndakazoona motobheki yapa ikangu yakutakura ibviri patengi romotobheki yangu mbonovhara chikokana apa ndakazopepuka ini ndichidirwa mvura ndapepuka ndozvanzi iwe unobva kupi ndakati ndobva kwamakamba pachiuri vanzi kwanonzi kareji makamba nomuziva ndakati iye ndomuziva munin'ina wangu vanzi kareji makamba akaroora padzimba idzi ndopa ndakati uyu uye akanga kutiza ndopa akanzi ino vanhu chechi aiyo endesa munhu waita wakuwadza tasonanga akamira aindi kuchipatara zvisho akatsvaga motokari ndobva ndatakurwa vokumba uyu anga ari kumba ndobva kufonera ndiyakatoudza vanhu kumba kuti mwana aita akuwara ndobva ndatakurwa uyu vati yatisangane patsaka kubva vatange nhamo ndobva tabva ndikati uyu mukomana yandikwadza ine handisi kunisiya ndikuenda naye vamotobheki ndachengetesa uyu ndikuenda naye nokuti ndaita handikwadza ndasvika pane mukomana uyu patikasangana tikabva ungazvemusvitaurima 16 km kusvika patikasangana ndinaye mukomana uyu saka taimene ndekuti ponzo panapa paibuda ropa rakaboora neapa saka ropa raibuda saka ndanga ndakatisiwa mashizha kunge rumombe zvezvi saka pakazosvika mukomana ndandakuita zvekufizwa achiti indakufizwa chichi mukomana akabvisa $5 kanzi imbomutengera ichidrinki ndobva atuma munhu kutenga drinki ndobva ndamwa ndobva achiti mukomana wandandae ndobva achiti panapa manje uyu zvandamukwadzwa mari yandinaiparapanza mari yakawana $25 ndobva aburitsa $25 ndobva uye ndakandipfekera mumwe trouser vandisa $25 kanzi ayo uyu ndobva afona kuhama dzake zvikanzi chiotore $500 uendese munhu ichi kuchipatara indobva zvanzi nouyu mukoma imi chienda ichi kuchipatara tasemumato isirias ndichateera ikoko paachatora mari chakuteera kuchipatara ndobva ndaenda kuchipatara ndasvika kuchipatara mari yeye $25 iyeye yakaindoropa ikazosukwa nemadzimai angu ndobva ndeya ndikazotaura zvikanzi panapa tione zvakadai endai kuharare kubhindura ndasvika kubhindura ndobva ndaita 3 days kubhindura ndobva ndaonekwa nadhoka ndopakanzi madhokota emwe mukana usina mari haurapiwa ndopa ndikati madzimai ndobva ti arege ndinotengesa mombe ndobva ndotengesa mombe tu ndobva uye ndobva vanzi 480 kutisvika kumbopa maweights mudenga vandagara 10 days ndobva ndasvika kuplasta vandosodzoka kucheck up ndobva ndadzoka kumba munina wangu anodarika hapana 50 km pamba pangu ndipanorodha achienda kubasa ikoko ndokwanoshandira kusaidi kana kuti auye kuti mukoma soso hapana ndikaite sei vandada bheta ndiende kwasabu vandada kwasabu ndakati asabu uyu mukomana ndikumbira kuti handiudze munhu akaita sei akandikuwadza apo ndikuzonzi uyu akabva kupa munhu wemotobheki yake yangu ndobva dhiraivha kubva naye futi kuiko ndikaita tsaona kuya naiko kuatorere zvinhu izvi imi sandaona nechi nemunhu uyu pakarepo gumbo ratoisiya ndobva ndaenda kucheck up zvikanzi wotoenda kukaranda ndobva haya motokari bva ndaenda kukaranda svikopera ndizvanzi dr mapondo panotoregista
anogona kuita 6 months asatauri chienda parenyaka ndivanaenda parenyaka vatasvika zvikanzi gumbo ruda 1600 kuti risvise ndobva ndati 1600 ndobva tagara ndikagara ndofunga 15 days 20 basi ndagara mwemene ndobva ndikazoona vamwe vaenda kuzambia kuchirundu zvikanzi iwe muno mudhokota unogona kutodimurwa gungwe muno mamurapiwa tsvaga mari dzese tiende kuchirundu vandati madzimai dzoka kuma ndobva nosvika kupedzisa kutengesa 1 yasara ndobva tengesa motobheki ngoro gejo ndobva yakwana iyo 1700 ndobva ndakwira bhazi ndobva tienda kuzambia vandasvika kuzambia ndakagara 25 days rechi 24 ndopakanzi shamwari tavada kutyisa simbi gumbo rako rikuda 13,000 kwacho ndobva ndabvunza ndakati 13,000 kwacho inenge iri mari kumaiweshi zvikanzi isi 480 ndobva ndabhadhara ndobva ndaiswa simbi ndobva ndagara 3 days ndobva ndaburiswa ndobva ndadzoka kumba ndadzoka kumba ndagara ndakati pamwe munina achauya munina achakududze mbi yangu uye sezvo akadzokera ndikendopuwa mari nabi yangu apfura ndagara ndobva ndazoenda kwasabu ndasvika kwasabu zvikandasabu rega handitange kunyorera tsamba ndotanga ndamubvunza futi kechitu kakechitu atanga kubvunzwa takupinda muchizho akakechitu ndobva aenda zvikanzi ende mutoreti ngaende kwaita se kwaanoda asabu ndokuti ndakazonyorera tsamba ndofunga ndaya nayo kuya pamusoro chakamira ndisingataure ndichitenderera kunzvimbo kwakaitira tsaona murume anonzi Crispin Kanyereza ndokwandinoshandira inini kumusha kwangu ndewachihuri ndakafonerwa ndichinoda mabhero kunzvimbo kwachihuri kuri kumapasti 9 am dzekuseni ndichinzi makamba waita tsaona ndakati handira kuita tsaona ndiri mupenyu baba vakaita tsaona kuri kuseni after bridge repatsamvi pachikoro patsamvi paprimary vaita tsaona vakadhumana nemunhu ndakaita zvokuudzwa pafoni vadhumana nemunhu panext village panga pane nhamo uyo vachibvunzwa baba vachibvunzwa kuti munonzani vakati ndinonzi makamba vanhu vangu vari kunhamo vakamhanya vachiti mudhumeni wedu akuvara vachisvika pana baba vavanzi ko makamba anoshandira vanhu vakabva kunhamo vachienda pana baba vachiti makamba mudhumeni wedu aita sei akuvara vachisvika pana baba ndopakana kuti haasi makamba watinoziva kwemi makamba mudhumeni anoshandira kuri munomuziva here vakati hongu munin'ina wangu ndopandikafonerwa inini ndiri kumusha kwachihuri makamba kune ari kumuka akuvara nemotobheki unomuziva here anonzi Crispin ndakati Crispin handimuzivi kudzinza kwedu tine maseni manenge 4 Kanyereza hakuna munhu anzi Crispin kwamakamba hakuna munhu anzi Crispin chikona mombe hakuna munhu anzi Crispin kanyuchi hakuna munhu anzi Crispin murume uyu kukura kwaakaita ndaiziva achinzi Chris nokuti mukuru kwandiri nditsira kuti Crispin ndasikazozitsira ke rinopera achinzi Crispin ndopaakazonditi ndini muGerman ndopandikati ndibhururu wangu wakomana mubatsirei ndofunga vanhu vakamubatsira ndakwanisa kuvafonera ini ndatori kumusha kwachihuri ndakwanisa kuvafonera ndakati varume ndakakwirwa dare nemunhu wamukabatsira mushongo ungaita tsaona nomudhudhudhu uyai kudare munozvinzwira chandikarambira kuti nditokwenda sabhuku wangu handida kunyozera sabhuku wangu sabhuku ndaasekuru wangu ndakati asekuru nyaya mukada kuitara pasi pemumangu wangu munotinge mukusaidhira inini Krisi ngaaende zvake kudare tinonatsojegeswa iye anatoti ndine mhosva here kana kuti handina baba vabatsirwa vakasvika kutanga kusungwa gumbo ravanga vakuvara nevanhu vandinoshanda navo kubasa kwangu ini kana vari machiameni angu nevari mangu ndovakamusunga gumbo vamusunga gumbo vandafonerwa nadhiraivha waMP Jonga akati makamba bhururu wako akuvara ndakati dhiraivha ibhaiki rake mukwanise kumusiya kumanhare muchipatara vakati haakwanise kugara pabhaiki ndakati alright nomeni iwa hauna here motikari inokwanisa kudzakanzi motikari munhu ndagara ndiri murwendo rwekuenda kudharo ino ndofunga akangomisa motikari yakafamba just a kilometer bvayapera dhiziri bvaazotakurwa nemunhu akazomusisa kumanharo ino motikari yakazomusisa kumanharo ino ndokumba kwakanosara bhaiki rake vachiti kuya kuchaitwa kubhadharwa kwatichaitwa sikutakura kwatakuenda kuenda kumanharo ino ndopatichapiwa mari yedu yekutakura kwataita sei kwatakuita ndokanga kune mota bhaiki yake nehelmet ini zvese izvo zvikuitika handiko kwaitikira tsaona ndiri kumba kwangu kwachihuri yainge tiri weekend ndinoda mabhero ndakadhiraivha motikari
ndakapinda motikari ndanenge ina drive bike rangu ndakapa tsano wangu ndakati tsano ndimi mune bike chikwanisai kumhanya munochimisa motikari iri kuenda naKristu kuchipatara ndakuchina nokumba kwavo ndichivazivisa kuti murume aita chitsaona zvishwa ndakasvika parodi ndakamisa motikari ndakadedzera pamba pake ndichidedzera adzimai vake kuti manzi kana kuti mujemeni akuwara nebhaiki zvakanzi hapana zvatiri kuziva adzimai ake vakati takakundikanda mashoko nekuti pamba vanenge vanga vabva vasina kuita nemadzimai vandangodarika ndakafamba ndakasvika panonzi babatai munhu pakamboita shuma makore apfuura apo ndakatsanangurira munin'ina wake anenge ari namba 4 kubva kwaari murume uyu kuti ndozvaitika ukuku nhamba dzevakomana vatakura mugermany ndodzidzidzi asi ndikunosangana paandika pakopo pane rodhi inobva kutsakare neinobva kwachibondo atotakurwa aiswa motikari vachienda mumandhaureni kuchipatara kumba kwangu ndanga ndapiwa $5 chiti madzimai pano zvandina mari mwedzi wasati wapera ndipewo mari yechikafu vakandipa $5 yakabatana ndakakwanisa kumupa uyu muhomwe make manga mune $20 achiti ndapiwa nemunhu wandadhumana nemudhudhudhu $20 yakabatana ne$5 vaita $25 mari yakabva netichiparadzana pamotikari achienda kumandhaureni vakomana vakamutakura nemudhudhudhu vakamutakura nemotikari vakati makamba tiri kuda mari yende kutakura kwatikaita bhuroko kuenda kuchipatara ndakati hongu vakomana mungandibatirepo kuti ndakazotitakura munhu kuenda kuchipatara makanzwa nyaya yekuti senemu achiti makamba Chris inini handira Chris peno mutarazvo ina handira kukama naye uyu Ambuya asi baba vake vari mudumbu raAmbuya inini handina kukama chi inini ndini mwana wakwamakamba uyu asi mwana wakwamakamba handitika saka haisi mhosva yekuti ndamubatsira Lemu yacho uya nemunhu akandibhuya ndiwo kutaura zvekukama pamusoro changamiri inini munhu akamudhuma handimuzivi ndofunga kwandokwanisa kumutsira kuti munhu akamudhuma handiita sei handimuzivi akabatsirwa mushure mekunge watauzere andiwati mukoma mukoma munhu yandimuzivi uyapo pamusoro changamiri uya asi mukoma wangu mukoma inini munhu akakudhuma ine mudhudhu handimuzivi ini ndikuramba pokuti hamuzivi nokuti iye akadzokera nomunhu vachitsvake ndotora mari kuti andiise kuchipatara ndobva achisvika ndobva achinomupa motobheki yake kwandikatsaona kwekwe ndii ndobva achidhiraivha uyu yangu ndichiri kuzambia vauya nepapa ini chizobva kuzambia ndakaona motobheki iri pamba yauya nani zvikanzi yauya nomunini wenkareti kuyo uyu yakandikwadza uyu amupa futi andi ndopandikaenda kwasabu uyu akachidhiraivha motikari akayapomba pangu andi achidhiraivha motikari akayapomba kwangu upakutaura vanhu vandafonwa nomunekidhowake zvikanzi kareji apa panoachitado kutema nedemo vandata ngaya pezisedi kuti ndakafa kudhara sho akasvika nemotikari ake ndobva arivhisa pamba pangu ndobva nemakirashi vandabuda ndati kwedi ndikatitema ndobva amutsa motokari yake ndobva buda vhaenda ndikati kwasabu saka uyada kuvharidzi chii chaari kuvharidza kuti akutaurire munhu akukwadza uye handini nani kana zvakuti haisi hama yangu senemu yangu inonzi Crispe ndikanyereza iye anonzi Crispe anonzi Courage kanyereza kana kuti makamba kana kuti kana kuti kanyereza kuti makamba ndio masenemu edu chitupa changu ndinacho ari kuramboti handa kukamba kutakura munhu akatsika uyu handida kumutakura pamusoro yechangamiri vanhu vakaona pakaitika tsaona kanti vakanohewo pababa vagera paka ndavafonera vakwanisa kuuya ini ndakandisipo pakaitika tsaona ndandiri kwachihuri ndatichavada asi akazobatsiridza kuti motobheki vakaiuye kumbani ndini mushure mekunge waipinda sei pamotobheki vava iwe usina kukama nayo adzimai vake ndovakati bamudikuma ere motobheki kumba nyaya aiwa tiende baba mini tipindurani uri baba mini zvako ndizvo zvandikakura ndichiziva ukama wandokura ndichiziva changamira ndiri ndio kuti kumusha uku tinogadzana navo handizvi kumusha tinogwerana hembe asi hatisi kugwerana hembe nemukoma wangu agerapo aiwa kaunoona zvazvinoita inyaya senyaya yakaomara iwe ona kuti waii yai
Ndokuti munhu akatsvika kuti kuziva andimuzive Changamire kuti kumuziva kwako manje kumudhudhu wabona mudhudhu wanga wakabatwa kune vanhu vakamutakura nemotikari vachiti kana mari yedu kutakura kwateta nemotikari kuno kusiya mumandaro muchipatara kana mari yedu yauya tokupa mudhudhu wani wako adzimai vava vandichitaura ndakati mudhudhu wenyu ndakauona uriko kuti vanhu vakatakura varume nemotikari zvakanzi ndakati vari kutotambisa mudhudhu wenyu azvingomira pakaitika tsaona mudhudhu yaifanira kuenda kupolisi waripota kupolisi. Changamire ndaikwanise kuripota kupolisi ini ndiri kwachuguri tsaona yakaitika kumwandaro ini ndandiri kumba kuno mudhudhu wakazvitorere kwachuguri ava vadzimai vanhu vakati vagwaya nditore mudhudhu mwenawo mameseji acho ndinawo andaitaura wegore apera ndakatsvaga ikwenezi ndakawana ndinawo ndo vakati pagwa hedhe kuti ndemutora mudhudhu mwenawo kumba wakangauyaani sanje kuti vadzimai vacho utandere usabuke handisi waitora kusara ndio vakandiba ndikitore mudhudhu mwenawo ndakakubvunza uyama yako here uyama yako here aiwa asi Changamire aiwa varikutenderera apotaura akati yamba yangu takakura ndichizombisi nenyaya yekuti kuti agare padara apa ndopaunongiramba kuramba kukava zvino ukama uramba kana kuti wagara padare chiripo nokuti uyabatsirike chete hati wanzwa achitara kurapwa ada kubverwa mari yaakashandisa saka toibiri kuti uya nemunhu yakanditsika uye titaure apa uya akopanzepo chete panonyaya iripo zvino zvisoro kuramba ukama kuti ukama handanewe asina basa resisi ende papo waramba ukama ndugu wakuronga chinhu chavo dai wangoramba kuti ayo munhu yani usina kulafanira ukama ndugu wakuronga chinhu chako kodivana. Alright vanhu mahutinisi waina vari kupi vanhu basimba toni mise muri tusimukai mwaya muri pachapo maudzwa unzi kudii kuti muye kuno manzi kudiko ishoko kusvika raika navamutanga vachindiita atezva atsaona yakaitika iyi yandichitsa mundanga ndichokwa mambo ndikunzi ndikuziva munhu akarese akadhuma ndimuzi rake saka ndikukumbirawo kuti munombona ndinotibatsira zvakwana izvozvo koiwe ndakafunirwa kusuri areji makamba achikuti kudii ndatoa ndiri kuchechi afona uri akandifonera ndiri kumusimbabwese kuchechi achiti ndinokumbira sezvo ndiri chairman yemudhuri wangu asi ndokumbirawo kuti mumbozoti musvikewo kudare kwachief kumatsiwa nenhauye murume uya wamakabatsira akadhumana nemumwe wake netubaikera ndokuya matamwari zvino kunamata here izvi simadaidzira akandita aiwa ndiri kutaurawo sekuona kwako zvino kunamata izvi ndo rinonzi rima kuparadza munhu mupenyu kumuti afe tisati amboende kuti saka tirimbota tisiri kutaura nemi nhasi endai uyu ngaatudze zvinobatikawo imboendai panze mesi handisi kutaura nemi endai novava panze unoziva kuti chiukatarisa uyu so unosati wamboita zvimwe unofanira kutiudza zvinhu kuti nonya iripo ndio pano utsotsi hwakaitika unotora chinhu chomunhu chatsikwa uda kutaura taura varume vaviri vakagara apa vese ndikavaona vakwasha asi umafiri dzawo handivokindi panyaya yekukwara kumurumo inini ndindoona zvokuita chandikatokomunika nemukoma wake ari kumazuva chitsananguro nemafambiro yandikaona pandikaona chitiudza ka munhu akakukwadza pamunodakuachikwani murume uyu akatsangana nemunhu vane mabhaiki vari tu vakadhumana akadona handitizvo akachema achita tuudze munhu apindura mubvunzo manzira atikaita kuti tichitsvaga imucheniyo inini ndinokutsanga ndokutovarume ndopatsanga pezvakazvikatika tikatotsvaga tikatiresa vakomana venzi amene vaibva kunhamo vanenge vanogara kumutora shanga tikavatsvaga tikavashanga vanzava kana kuti nyaya yekanangwani teerera unzekasi uri kuenda kure nochokwadi hatishande nevanhu vanoenda kure nochokwadi gara zvako pasi iwe
nachingoda kuti kukure pandakatangira kuona dambudziko remurume atitoriwo tiri panhamo panext village tafonerwa saka nzizo makamba carriage adonha nemotobheki ndobva ndatorawo vamwe vakomana 2 vane mabhaiki takakirana 3 pabhaiki takamhanya takatizorekezai tonobatsira mudhumeni wedu murumbisi wedu tichisvika ndoimba tichinongedzerwa nzi ndouyu takatanga kushandisira asi wandoziva through tichizomubvunza murume uyu zvakanzi tichimubvunza mina ndikubvunze pakasvika uchimuona adonha wakamuona anani panga paine vanhu vakawanda but vanga vari kure naye iyanga ari parutivi perod unoziva here kuti midhudhudhu iyi yanga iri pedeseni midini midhudhudhu hana kuiona pane umwe wacho wane wanga watonoda wake uyu wanga wachitomuka wachifamba wanga wanzisi waenda kunotora mota kumumwe wacho umwe wacho hana kuona patime andakasvika inini muri mufundisi iye munhu wacho wakanga adhibana nayo akanga asipo panguva iyoyo handinonge muri mufundisi panguva yacho ndakagona kubatsira muri mufundisi here muri mufundisi dzokai munodzidzisa kufundisa kuti garai pasi hamuye kuzotamba nesu kaisi basa rangu nderokutonga vanhuiva handivaziva vandikutaura zviri clear kana muchiita pamwe panhu pachimukanamata mwari pamwe zvimwe zvito ukataura chokwadi uchitadzira mwari anokuregerera uchiita zvakanaka kwete kuita zvinhu zvakadaro munoya next court ndaimutsvaka mawitness avo ukaita nawo nyaya uina zvese zvokuisa kwakaita mari achamubhadhara ndiwe toda kungokuudza kuti zvinhu zvinofanira kunga zviri straight ende nyaya yekuti unoti unoziva kuti uri kungozvipa nyaya wega pakuti pokutanga uri kutoramba nyaya uchiti kwai uyu akauya amai vake iri mimba yamimba zvapinda papi munyaya yatiri kutaura yekuwara kwomunhu inini ndakaberekwa 1974 ndani 52 years zvari mutaura ndikutanga kutozvinzwe papa baba wangu baba wake vasati vafa vaidzidzana printing machine but kushandika izvozvo hasi rega ndikutaurire kana pano pakusvika panosvika apa vanhu vanorambana unonzi uri mwana wokumusana kuti pano nyaya anotiudza muna yapa next court tosangana enda hako iwo risinzi wanzi uri mwana wokumusana tinosangana tosangana next court date unopiwa handichataura ndatopedza kana ndataura zvonda date musi wa 10 next court Thank you.